Masamba machisa. Chisa Dzamara chisa. Chisa Chamisa chisa. Pamusoroi mhuri yekwadzamara. Pamusoroi vafundisi. Pamusoroi president vedu Advocate Nelson Chamisa. Pamusoroi nhengo dzese dzeStanding Committee, Secretary General vedu Baba Charlton Wende. Pamusoroi hama neshamwari dzatiunganira nekurwadziwa kwataita rufu rwaPatson Dzamara. Ndanga ndakagara zvangu ndichifunga kuti can we pray and spare a thought for the Dzamara family. Musi wa9 March 2015 Itai Dzamara wakashaika nanhasi hatizive kuti ari kupi. Mwaka uno August 25 of 2020 tarasikirwa na Patson Dzamara. Patson Dzamara touched a generation. Patson Dzamara was part of a generation that believed in change. Taiti mu 2018 election the consensus generation or generation consensus. Muza zataita. So tarasikirwa a special comrade, a special cadre among us. In Noyoka, comrade president, patakanyora a smart blueprint yedu, mugorera 2018, May, June. It was a lot of work, but panevamwe vana vataisenza navo, tisingarare usiku, tichiresearcha tichinyora. Patson Dzamara, anga ari mumwe wevana vachi vavo, na Ustalo Siziba, ari panapa. The fight for his brother, the fight yekuti Itai arikupi. We saw Patson asinga demo Africa Unity Square akabata zvimapranga zvake zvimabhana zvake. Takamuona kuma Independence Stadium akabata chiplakati chake, I want my brother, I want my brother, I want my brother. Murume arara nhasi mwana asingazive kuti mukoma wake arikupi. Izwi rekuti Dzamara zvinoreva kurwadziwa, struggle, but it's also a verb rinoreva kuti Dzamara tasvika until we meet again. So it's a noun and a verb. Dzamara ndadzamara, ndarwadziwa, ndaneta, but it also means kuti ndichasvika futi. Dzamara tasvika. So kuna Patson munoona ndoda kuti watirwadza. Vazhinji takazoona mumapepa nepasocial media zvichinzi mwana ane kenza, chirwere normally chatino associate nemunhu mukuru. Vanoziva ndo chirwere chakatora mukuru wedu Baba Morgan Tsvangirai. So we associated nechirwere ichi nemunhu akura. So kunzwa kuti mwana mudiki achine mukaka paumuno, Patson aita colon cancer, we were shocked. But we thought kuti zvaari mwana mudiki body yake ichasustain, icharwisa chirwere ichi choenda muremission. We've seen vamwe vachienda muremission. We were then shocked. Indakada kuereka chinzi madoctors ati takumunomita operation manhera anayi. The following ndamuka makuseni ndikuenda paTwitter, Dzamara waenda. The previous day tataswera kwatatirana president tiita meeting. Titoti Dzamara ari kuita sechinzi anogona kuita mushe, mari iri kurevhwa nevanhu yasvika pakati. So we were shocked. Tichiverenga social media chinzi mwana aenda. But that's the nature of our struggle. The nature of this struggle is that we take body blows every second. Maronda, mavanga, maronda. Mwezi uno itatiri kwa gutu, tichiviga gogo, Mai Chamisa. Tichizoiga pamnini, nasvika tisasvika pano, pana Patson Dzamara. So pane pamwe pekuti unozvifunza kuti Mwari, why? But we are not qualified to question God, because inzira yedu. So tinoza yeuka, mazwi emprofita, Paul kuvakorinde anoti handikupe mutoro wausingagona kutakura pamapfudzi ako. So mutoro waPatson utakura, but kuti Patson afire zviripo, we must finish what he started. And what he started was the struggle yekuti muno muite democratic change muZimbabwe. What he started muno muite shanduko muno muZimbabwe. What he started ndezvekuti Advocate Nelson Chamisa vange vari the president of the Republic of Zimbabwe. Famba zvakanaka Patson Dzamara, tichasangana. Rest in peace, my brother.